Jirafu. Mumba hamuna kana chirimo baba. Pakatoipa mawani baba. Apa ndositonyatsoona maziso angu ari kutoda kudonha baba, kutobuda panze baba. Nenzara baba. Last week ndakatozongopedzisaka kutengesa mutsvaira wangu wasara mumba nemopu yacho. Apa mari yacho handakupuwa futi yakakwana kuti ndiwanewo chekudya. Zvakaoma izvi baba Mandebvu. Kwaini ndatotiza padheni kachitoti ndakasvika kwasawira wangu ndogona kutombotsenga hawo ka. Hamuna kana zvishiri zvamakarova here kana ishwa dzakapera here dzeya baba? Asi Daddy God dai vanditora zvangu. Ndaenda hangu imba yangu yekudenga uko. Sina rent, sina kunetswa nechikudya mahara, waini ndichinwa. Baba Mandebvu, madheni aya musanyanya masimbisa. Nekuti unogona kusvikawo watoda muroja baba kana houseboy. Chimbofonera sekuru Nyisoko wewe. Vanogona kutibatsira kuti pakata 1 kg chehupfu apo. Sekuru Soke unowaziva iwo. Sekuru Soke anonetsa baba. But rega ndivafonere. I think ndine 10 cents mufoni. Ndikatinzwe. Hello Sekuru Soko. Sekuru wangu chao. Hanzvadzi yamai vangu. Makadiko? Iyo pana Mandebvu. Uri kudeka pafoni pangu. Ndakuti usandifonera mfana wangu. Sekuru. Sekuru ndazoparadzwa nenzara inini. Ndatoda kutofa nenzara sekuru. Chimbondiona yoka. Kana nezvimachunks chaizvo zviri kumba kwenyu. Zvamusasada zvezve. Kana neturice twamuda kurasa nhasi tokashisha. Ndipe nditsenge ndisvasvange zvangu. Papo. Kana watofa ikoko mfana wangu. Chingotera kwakaenda kamudhara wako kwe. Ndakakuudza kudhara mfana wangu kuti titenge tawirana ka. Tanga waroora chikwara tichakasiwa nababa wako mfana wangu. Mudhara wako mfana akatimisa 43 years mfana wangu. Achinyamba ndiri kubuya mfana wangu. Akatipfekedza masutu yangamai. Saka nhai sekuru ndoparara muripo. Saka usataura neni mfana. Saka nhai sekuru ndoparara muripo here nhai hama yangu. Dewa. Andina hama inotambura sewe mfana wangu yangamai. Chibva pafoni pangu, ibvapana. Enda unofonera mudhara wako kumakuboko. Ndo angakwanisa kukubatsira. Bye. Sekuru kaniyowe. Daddy God again here. Ndakuya ikoko inini kune chikafu chemahara newaini. Ndouya here naye Daddy God. Ewo. Mira dzikama dzongo. Okay. Daddy God ndamira yo. Baba Mandebvu wachikoro. Baba Mandebvu wabirwa. Baba Mandebvu wachikoro. Baba Mandebvu wabirwa.